bhazi kakutara kunza unruly chacha chamabosketa baba chegreen wachiziya chacho military green chiwameshi aiona maora chemagazini maora nemabhora nekuchitaida chikeni bhipi zvese nemubora patisai makazojamba girinora nekuti dei pana giri vaiona hora aiwa mumwe wenyu ndo paitosata zvekutonoruma sora nekuti pane pauya chamboni vebhokiseni kwete kuti pane pauya achisora gondora chakura tozvitungira ndatozvimirira ndichiti hatisi pakufirira nekuti hatina wetinenge takambomirira munongozwirira makazviona patikapindira takati tichipinda tiri mudiscovery naeudashambari chibva nekumbari tichiti tauya kunhandare yedizet tobva tati takangosvika titi tichiona kuti kubva kurodi kugeti sati tatomboziva kuti tichapinda neripi racho geti tenge tatokoita ita iya yekuti vamwe pana they calculate venge vatotemanetsingwere mere mumarodhi mastreets alokwa vashokwa tichipinda mustadium sezvo takatanga nekungodzwa mamc achitambira munhu vachiti koya one munhu ane zialbum but vaitoenda kutaura kuti isaskam because ndenge ndakanatsorepresenta yangu to the maximum mugangster wekumanchester akaresa ndichakunge ndakadhakwa nemakesa but ndakashaya one novesa because mike pamaitesta ndakangoti pasession tikati zvangu inini ndakatange ndiri sub but muchitoziva kuti nini handisi kupenga zvekuendeswa kurehab because ndaitorova manzanzi ndenge ndatouya kuzorepresenta womunyangwe bhora tinotoda kutotamba iri tournament nekuti vanziva kuti ark of the covenant ndichiti big up dr the captain pamwe chete nemagangsta nemaartist akange ari muaction asi mungafunge kuti imi bhora paipa tiri pabhenji takagarana namupana wangu ndungi maitozofunga here kuti isusu tinzi vana mukulunge aiwa pati musazoite zvekuti mungauye nepolisi kuti mungatisunge but performance takanoidzokera ndakaona kuti rine manyanga asi haritunge so did we dead wodemgona so soon renda kupi DMG hasha DMG wangu what can we redeem mamnismangani redeem aiwa don't do that man ama youth azviko aiwa to be continued to continue chitiri NB Studio. I like it. Achipas promotions ndichiti makatoona takatomecha mashooters kwete kuti taida kuita kupenya kwemaglitters but happy vava masisters because citrus yacho yaita kuita kunge idream here kana kuti reals ndenge ndakapinda mujezi number 21 renge riri new one kwete kuti renge rine mezi kunze renge rangamupekwana najezi asi rangu jezi ndakatozoramba kutorisiya kuridzosera because ndakati ndini one asina kukwanisa kutamba pane masabu ndatoita kufunga uya sabu akapadza sera tamba bhora muna chivabvu but pamwe pacho hamuzivi pamwe ndenge ndirineyoka injari yekugarisa tisati yatseka magiya emumotikari ndichiti but dei ndakangotamba 3 minutes izvodzo maitona vanhu vachienda kumochari but murokari zviriko zvekuti handingade kutungamidza rangu iri vhokari rangu iri international regional tisu tinozivikanwa kuti tinorepresenta mbare futi nenational nekutoti titoriwo special tichiti takadzirova idzi ngoma idzo taitodzibhejonge juga pataidzitamba tichimaimba mangoma zvedu tiri kwana bhuga pataitonotori ngoma dzedu dzacho tapera kunge shuga saka takatoziva kuti hatataure mavhauga because tenge takagara pabhenji but maimboziva here kuti ini ndatogohwesa kutopfuura kana bhenji mwari wari because vamwe vesava ava vaitoenda nechenji because ndenge ndaita kunge ndakutodawo revenge
pandakaramba nemashoko angu I don't exchange ndingamanikidze here ini coach but makandiona wandiri musession ndapfeka chijezi kwete chakambopfekwa nabhezi najezi because ndakangotiziva kuti tichazosangana manheru ndopa muchatambidza naitoto chisveru genga pafeya ndakaimba mangoma zvekuti ndakatsoma vanhu vamwe vakatumbuda kundibhabhaisa kuti bhabhai ndakati aiwa muchiti bhabhai shuwanhai mukatonzi mandibvisa kuti mbabhaisa imi mikasi munenge muchinyebera kundisimbisa ndizvetitaurai straight tizeti tikangotaiwa ingwereyo takangozaya mhereyo nekutoti nderedze pweredze yakazongopera amadhina pakokukandwa kamadhina ndakamaona achispina ndikati apo pimba kuimba captain wedu Messi kwete vekuargentina but Messi Freeman mufela nadhadza vakaimba kokopina nekutoti vatoda kuona vakangiri first day those day heyday so it was part of entertainment kaneniwo handina kutamba bhora but ndingori part of the parliament ndaitokwanawo mugovernment ndenge ndato munhu wekutotiwo ndenge ndatokopindawo muka excitement section kadance segment because ndaitongoziva kuti iwe manheri ndopane judgment ndichiuya nezejini rangu rakapendwa jamani zvaita zvokuti ini waitotokwenda here kunge nditoriwo defender ndiri defender rori yeya jamani chibhazi chacha kakutarebvunza unruly chacha chana boskeda baba chegreen wachiziya chacho military green chiwa machine chemagazini